Yeah, big up PKT Records, down and say one say. For the triple spliffers, big up more for the body, she cool it again. But no this, so, Clark and Kiss. Hello Zimbabwe, welcome to our show Straight Talk. My name is Tracy and today the moon wacho music industry anonzi Pastor Chibodza. Ndara Pastor Chibodza vari kupromota tokoti artists ese ari muZimbabwe kuti vange vari pavari nhasi. Ndanyepereka. Alright. Pakupromota kwamuri kuita music yemuZimbabwe. Pane mamwe artists ari kutaura kuti hanzi mimi ndaramufuta favor. Memumwe muZimbabwe muri kuvapa mari shoma but ma-international artists muchivapa mari yakawandisa. Zvoti like unogona kupa kana munhu 27,000 kana 30,000 wekunokupa mhamba kana 500. Is it true? It's very true. In fact, tinobata artists muZimbabwe yakawanda. Munokupa mari shoma. The reason why is ma-artists kunze vakastructure zvinhu zvavo in a way that they're very professional. And vari kukwidza graph ravo above any other local acts in Zimbabwe. Apana tasa ma-artists dance. But what we're doing is we want our dance artists to be mature enough kuti vazikanwewo neplatform yekunze kuti vakasvika zvakawanda. Inini I'm also a business person, so is the artist. So if an artist akachaja mari yaasingakwanisi kuti aunze at the end of the day, it's no business condition. Okay. But ndikadedza save this signal, I know kuti it's traveled, it is very professional. So ma-artist edu muZimbabwe only until vaita pasame stage iyoyo then raise mother to times. Okay, fine. Mukutaura kuti zvona munokwanisa kuzoraisa. For imimi as a businessman kana kuti promoter zvamuri kutaura, hamukwanisi kuvadzidzisa ma-strategies iwayo so that imimi makwanisa kutora ma-artists edu kunoku muchivaendesawo out. Handisi yangu mani mambozvita izvo munotora vekunoku muchivaendesawo kunze muchitora futi mari. I'll answer you in a very positive way. We are doing that this year. We are actually bringing Gully Pop from Jamaica to come and clash in Soja Love. Okay. So that come July, Soja Love will go and clash with the Gully Pop in Jamaica. Alright. So what we're simply trying to do is my standards in my international acts is what we want to instill my artists. Okay, saka zvanzi namudhala Chippers. Imimi ma-artists edu kuno kuZimbabwe. The reason why musiri kuwana mari yakafanana neiri kupiwa vanhu vekunze is because hamusati makwidza graph renyu. Zvanzi vamwe vanokwidza graph ravo ende vanopiwa mari inoenda nekushanda kwavanenge vachiita. So nemi mukaona kuti muzopiwa mari yakawandisa munofanira kukwidza graph. Saka hamukwanisi kuti pama-ideas here kuti exactly vanokwidza graph ravo how. You need to have a proper management. To be honest, I've put my wing team. Management is very professional. It's very professional. Very professional. Okay. This is what is kept WingT above any other dancehall artist. Okay. Because of the management. So I'm saying to any dancehall artist upcoming or Mbiri, as long as they've got poor management, same level continues. But tinongokutendeni basa ramuri kuita muchiramba muchikudziridza ma-artist edu. I believe kuti zvamataura kuti this year Soja Love ari kutoendawo kunze. Tinongotarisa kuti vese vangoramba vachienda kumberi. Tinotori vatenda vakawanda. Okay. Kuti kukauya ma-artist 10 from Jamaica. 10 wabva kunoenda wapot. Alright. But that comes near proper management. Pane wakasati hanzi muZimbabwe we don't have music promoters, tina music hustlers. Atina ma-promoters, ma-music promoters in Zimbabwe. Tina anonzi ma-music hustlers. You know what happens? Inini ndikapa ndomboti Bondoman $5. Ndozompa $200 after about 3 months. Pandiri it's a great achievement. Right. Because unongotora artist astart kusekana. Okay. Wachimunature. Like for example, we have signed Bondoman. Okay. We have signed Indonesia. So eventually, as we grow and example from Indonesia, takamba motkasi. Okay. Stable yet. But I was saying even the Gampa $100 ndichimunature. My hope and my vision is that 2 years down the line, achapuwa 10,000 neteuta. Achapuwa 20,000 nekuwakola. Asa mukubatsira mukusumudza vanhu vakawanda at the same time ndimo muchiona mari baba. So mangwana atizakazonza arikupuwa mari akawanda. But ngachitasa kuti munhu weta. That's what people must forget. If you look at an Akinati, Freeman, I think we're the first promoter of Freeman per post. Okay.
So ukazoti chipa zasi kubata free man. Let's now look at kuti vakabva kupi vese vachisimudzana. So sometimes murungotongo munogona kupa munhu mari shoma nhasi. But after 2 months or 3 months, anenge akuwana. But it's because of you. Anogona kuwa $10 nhasi, but achazowana thousands because of you. Kana kuti njamba $2 nhasika. Mangwana vokuwa 20,000. Because of him. Mune mampinza passport. Okay, Mdala, thank you so much for that. Because I don't know to think on the sort of mashuere kuti mukuru vajanira but mashipindra mega mukati. It's because I thought it's a graph baka graph vanopawo mari naninda next. Kujanira kuti vakudirira. Asi muri kujanira kuti mubudirire ma-artist. Thank you so much, Mr. Chipas. No, you're both. Tazoyoga ndakuimba ndakudozo. Let's see a bundle. You went smoke and see what I say. Son of good and I and you go tell me no that